Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chema secrets nama confessions. I hope you are having a wonderful Tuesday. Kumativi nenyika kwamuri. Zita kana iri first time yenyu kusvika pano ndinoitwa Glory. Pamwe munditumira message makati anti mamo aiwa ini ndinoira ngwenya ndakaroorwa kwalunga hapana zvekwamoyo mazviwa. Regai titange nenyaya yedu yekutanga. Tete newe dare rose makadini. Ndaishanda ndiri mop driver pane imwe family yechiIndia kuBelvedere muguta reHarare. Ndakatsvakirwa basa namainini mushure mekunge ndaita chirikadzi unexpectedly. Tete ndinokurudzira madzimai ari pano kuti being a housewife is not a job. Zvinonakidza kana zvinhu zvose zvakaringana, asi kana zvaminama ndipo paunoona kuti ndakatambisa mukana. I was a kept housewife, nditori newife allowance. Zvinhu zvose zvainge zvakaringana. Murume wangu akabva awirwa nedombo achishanda kumaini, ndipo pakaperera kugarika kwangu. Life yakangomuka yakachinja. Apa you have mouths to feed. Apa mari yekubasa kwemurume wangu yaiita kunge nemwe yetsvina. Paingova netuma hindrance kuti ibude. Apa tainge tisina kupedza kuvaka, saka zvichireva kuti yerent panga pasina zvekare. Tete ndakaendesa vana kumusha kuna gogo. Ini ndikanzwirwa basa nevamwe vataiti mainini. Zviya zvekuti ndaimbova madam vemba dzanga dzangova ngano, ndaitofanirwa kutamba iri kurira. Ndine zvinyana zvaida kuchengetwa. Ndakasvika pamba pamaIndia paya. It was a very big compound. Ndaisaziva kuti maIndia vanogara vakawanda kudaro. Vanogara vari ma-extended families. Kubva kuna vamwe nevavo Aurora, opiwawo kashale kako pasemu compound ipapo zvingodaro. Saka paigara pakawandiwa. Paitova nevasikana vebasa vakati umwe neumwe ainge ane basa rake raanoita. Tete kuna nani anomira kurera vana, kotiwo vanobika kuitira general basa. Saka mai vemba vaive nekabusiness kavo kavaita. Ndichavati Mrs. Patel. Mrs. Patel vainge vakura zvavo panyama, asi vainge vari active. Saka ini basa rangu raive rekubatsira Mrs. Patel kugadzira masamusa, spring rolls pamwe nemahalf moon. Uchiriona basa iri waifunga kuti raiva easy, asi kwete waiswera wakamira sokuti Mrs. Patel vaiwana mabig orders kubva kuma-individuals, ma-restaurant, ma-hotels, kozotiwo vaisupplier masupermarket. Tete raibuda zuva wakamira, rigomira wakamira kusvika makumbo pisa nekuita senge uri kubayiwa netsono. Asi nhamo yako munhu unenge uchiziva kuti ndisiye basa iri, mai vaizodii nevana. Ndakashingirira tete. Apa mari yacho yaiva isina kuwanda, asi ndaingozvidza kuti zviri nani kuremberera pane kudona. Ndaizoremberera pamaIndia kusvika ndawana pekuzororera. Mrs. Patel vaya vakanditraina kubika masamusa, spring roll pamwe nemahalf moon zvakanaka chose. Taitova nechibackroom kitchen chataishandisa isiri main kitchen yepamba apa, asi pane chinhu chaindishamisa pamba apa. In fact zvaiva zviviri. Flower yavo nezvimwe zvaishandiswa zvaigara mune chimwe chirumu chainge chakabatana nebackroom kitchen iya tete. Ndaisabvumira kupinda murumu muya. Ini mumazuva ekutanga hapana chandakambofungira zvakanyanya. Ndaingoti vari kutya kubirwa. Makizi aitogara ari pauro akasungirirwa patambo. Izvo zvanga zvisinei neni tete, sokuti ndainge ndakavenga kutsvaka mari. Saka ndaizotsvaka mari and mind my whole course. Ndaingozvinyaradza ndichiti at least havapopoti like vamwe vana Mrs. Patel. Varoora vavo chechipiri kana munhu akauya kuzotenga zvinhu izvi pamba, chero vainge vasiya vaverenga mabox emasamusa vachitoziva kuti pane mangano uye anobudisa mari yakati, vaisada. Tete waitosiya zvawaiita kana vari kumain house, vaitosiya chero kunwa tea vouya vobata mari. Asi nguva zhinji vaingogara vari around hovering like an eagle vachiona. Again ndakafunga kuti kusabata mari inhau zvakare yekutya kubirwa. Zvese izvi ndainge ndisinei nazvo hangu, sokuti ini at the end of the month yangu mari yaive yakakwana. Kudzinganisa bag ndiko kwandaizoita. Umwe musi Mrs. Patel vakaenda kumosque yaingova pedyo kuBelvedere ikoko. Handizivi kuti vakakanganwa kubvisa makipa here yainge yasvika nguva. Tete ndakakakulita nguva yaizopedza Mrs. Patel neziodha rataiva ratakatarisana naro. Ndikaona ndisingakundi tete, ko zvaive nebasa rei? Handiti flower yacho yaingoiswa pascale here wonyora kuti washandisa yakadii. Saka ndakaita decision yekuti ndaizotorora flower mubackroom iya yaigara iri under lock and key. Ndofanochova basa. Mrs. Patel pavanodzoka vaizowana ndachova basa. Ndakavhura mumba muya ndichingoti pindei, ndakanonzi tiba nemweya weweti yekiti. Kiti yaisava imwe chete asi dzaiva dzakatoti wandei kuita senge dzaitochengetwa ende dzaitochengetwa
une. Ndakavhura saga reflower rekutanga, so ndikuona hai mani muflower makazara tsvina ikiti. Tete nedare tose tinoziva kuti katsi haisi tsvina yayo pamene, inosiya yafushira. Manje mumba umu manga musina mavhu, saka kiti idzi dzaitira tsvina yadzo muflower zofushira. Same flower yaizotorwa naMrs Patel tobikisa zvataibikisa. No wonder masamusa avo aitengwa kunge vari kutengesa mabhanzi anopisa aiiswa weti. It's because they were wet and cat droppings flavored. Hana yangu yakarohwa nehana. Zvinhu zvakadai zvaiitika masikati machena behind closed doors right under our noses. Ndakanotisa kuti pandakapinda handizivi kuti idzi dzakavhunduka here, asi dzakatizira kuchikona chimwe chete dzikaungana. Rega ndichingoona kuti chii chaiitika. Tete pachikona paive nerimwe zikiti zidema-dema raive rakapfekedzwa zvuma. Tete raitoratidza kuti raive pampered, sekuti zikiti iri raive rakasimba kudarika dzimwe kiti dzaivepo. Handina kuziva kuti raiva ziqueen or ziking rikiti, asi chandoziva ndiro raitonga mubackroom umu. Ndakabva ndarangarira imwe remedy yandainge ndaudzwa nambuya vangu, kana kiti dzakunetsa pamba, tora sauti magodo nemhiripiri ukache-kache, woisa mvura womwaya padzinenge dziri, hadzigari. Zvose izvo zvinoti salt nemhiripiri zvaive readily available. MaIndia anogara nechilies, saka chaingodiwa kugadzira concoction yacho. Tete ndakaita chipata-pata kugadzira concoction iya, nechemwoyo ndaipopota kuti chokwadi Mrs Patel nokukura kwavainge vaita, vainge vasingazivi remedy yekudzinga kiti here. Chiiko chavaiita chekudyisa vanhu tsvina in broad daylight. Ko manakiro aiita zvinhu zvavaigadzira kuti its cat flavored droppings. Amen. Ndakakacha-kacha mhiripiri iya ndokutora chitsama chemunyu wamatombo ndokuti bhi mubhaketi. Ndakaona kuti ndikada kuisa mvura inotonhora munyu waizononoka kudhizovha, so ndakaita mvura yekudzisa kuti zvikasire. Kwava kutora mutsvairo kwava kumwaya-mwaya mubackroom muya. Tete kiti dzaichema mwe indaitowedzera pressure. Hamba satani, chokwadi kumesa flower yebasa. Bhaketi rose rakapera ndichimwaya. Ndaiziva dzaisagona kutiza instantly, asi one way or the other dzaizopeka mabhegi chete. Ndakabva ndapedza ndikadzosera bhaketi remutsvairo panzvimbo. Mrs Patel vakadzoka kuMoscow, asi vainge vari mune rimwe zimudhu risati ramboonekwa since ichitanga kuvashandira, kuti vamhorosa kudavirira mudumbu senge vakabayiwa nemabaya. Maorder that week akaitwa cancelled, asi pane chinhu chandainge ndaita here. Ndaive ndadhinda kopi yekey pachigodo chesipo. Ndaida kuzochekesa, kwete kuti ndaida kuba flower, asi ndaida kuzoona kuti kiti dziya dzaizodii. Mrs Patel vakapedza vhiki vachiti vainge vasinganzwi mushe. Ini nyawa ndikanovhura backroom. Flower iya yese nekiti dzemuwando zvese zvaisavapo chena zvekuita kunge manga musina kumboshanda. I don't remember cleaning backroom. Hapana mamwe mamaids paiuya achicleana backroom, sokuti maisatendura vanhu tete. Under no circumstances. Kusara kwavo Mrs Patel. Strange, very strange. Pagedhe pakatoiswa chinotice chekuti vainge vasachabheki until further notice. Magroup akalokwa tete. Iniwo basa rakapera. Ndinoziva zvangu kuti kiti idzi dzaisava dzedenga, asi pandakadzimwaya concoction idzi zvandakadzidisturba. Maproducts aMrs Patel hachawanikwi masupermarket maimbova. It's like havachagadziri anymore. Urombwa hwavo tete hwaiva pakiti. Kiti dzaiva pamari uye dzaive dzavo. Ndinorangara umwe musikana andakawana aripo ainzi Magi. Aiti anorara achirara nekiti. Ndikatoti unonyanyoona Zewell district, saka brain dzako dzafonyoka. Vainubukira mamaids, vainubukira makastoma avo aidya weti yekiti. The more customers eti achigara mudumbu vaizoita zvifo zvemudumbu, the more money she made. Tete ndakazoita zvekuutsisiwa mishonga yeweti yekiti iyi ndava right, asi ndainge ndogara mudumbu muchivira. Package yemurume wangu yakazobuda and I put it to good use. Ndakatenga imba imwe ndikaisa kubusiness. Ndiri kurarama zviri nani chose. Vakadzi tisagarira maoko tichiti ndiri housewife. Hauzi upenyu, hauzivi upenyu unofuma hwakadini mangwana. Tarirai ini ndakasangana neurombwa pamuIndia ende ndakatodzidza lesson from it. Kana pane health inspectors chadova chikumbiro chekuti dai vachifambawo panogadzirwa chikafu cheruzhinji kungava kunobikwa sadza, sokuti vanhu vari kudyiswa mishonga netsvina yezvinhu yakasiyana-siyana. Tazvinzwira nyaya yedu yekutanga kwaMrs Patel zvakaitika nditi. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Aitete makade zita ndichazviti Messi kuitira vavengi vasaziva kuti ndini ndanyora iti. Regai ndikuudzei life history yangu. Baba namai vangu vapenyu uye ndini dangwe ndine 27 years.
takakura tichitambudzika, and kutambudzika kwakazoya ndava grade 6. Ndichikura kubva mudiki kusvika grade 7 zvinhu zvose zvaiva zvakanaka. Kubva grade 7 kuenda mberi upenyu hauna kuzombonaka semuru. Kumusha kwedu kugokwe kunorimwa donje tete, so rimwe gore takarima donje zvakanyanya. Baba vangu vakaita mari kwazvo, vakatenga 36 ton lorry nechigayo. Ndobva vati vaida kupembera nemadzikoma angu kutenga kwavainge vaita lorry. Saka baba vaitoda kuti kubikwe doro remhemberero. Vadaro baba vakafonera madzikoma avo kubva kuBhikita vakauya kuGokwe. Vakauya vari vatatu navatete vechi4. Vakagara mwedzi wose vari pamba vachidya rifa tete. Mombe yakabayiwa, pakava nemakuwerere chaiwo, vanhu vachifaro. Ndipo pakatangira dambudziko tete. Hama dzichifuratira dzichienda ndipo pakatanga mawani. Chandoziva vashoma vanofara nezvaunenge waita chero hama chaidzo. Baba vakatanga kurwara kunzwa musoro nekuita maronda mukanwa, zvokuti mukanwa makatombonhuwa. Vakaenda kuchipatara vakanogara mwedzi wose. Baba vakasvika pakurarama nedhiripu. Baba vakangotanga kuita sungairwa. Mota yakafa, hatina kuzopedza nayo gore. Baba vakatsvaka makanika zvikashaya basa. Mota yaiti ikafamba nhasi mangwana yofa, dzamara yangoti zi. Mota yakapedza danga rose vachizama kutengesa kuti vagadzirise motokari, asi zvakashaya basa. Vakapedzisira vototengesa ari mapatsi, sokuti iyo pachezvayo hapana aida kuitenga sekuti yainge yakafa. Chigayo chakangomira chikazongotengeswawo tete. Takatanga kutambura munongonzwa. Grade 7 takainyora nemutsutsuru. Nhamo yakatanga kugogodza baba njere dzavo. Baba njere dzava kuita senge dzarasika, nanhasi hadzina kuzodzoka tete. Vakangodaro. Sometimes vanoita senge vadzokedzana, asi nguva zhinji vanogara vari kunyika yavo voga. Vakadaro kuwana chikafu chaicho kwakatinetsei, zvekuti ndanga ndava mwana anoshandira vamwe vadiki. Maricho emabhuku nechino nechocho. Ini tete ndakakundikana kuzonyora form 4 because ndakashayirwa mari namai, because baba havanzwisisiki kuti vaive vakamira sei. Ndakazoenda kuJoni, murume wekundiroora takasangana kuJoni, tikadzokera tese kumusha. Asi ndisati ndauya kuJoni, ndakamboenda kuHarare kunova kwandakatambura usingaiti. Ndakabva kumba 2016 ndikapinda muHarare, ndakasvikira kuhama yamai ndokuwana basa kuchitungwiza kunonzi kusi. Asi handina kushanda nguva refu, ndakangoshanda basa 2 weeks, basa rikapera. Ndikabuda umwe mututu usingaiti, dzamara basa rapera. Ndaigara namainini vaienda kuMasowe, asi vakazotama ndaenda kubasa. Handina kuziva kuti vakaendepi. Ndakabva ndaenda kuPark kuguwadzana 4 kuMasowe ataimbonamatira. Waidova musi weSunday. Ndakasvika paMasowe ndikagarawo, asi mututu uya waingobuda zvisina oda. Ndakagara chechi ikapera, vanhu vakazoparara. Ndikashaya kuziva kuti ndoendepi. Pakazoya mai vechikuru vakandibvunza kuti ndaive ndega, mainini vangu vaivepi. Ndikatsanangura kuti ndakawana vakatama, handizivi kwavakaenda. Apa phone number ndaive ndisingadzisivi. Vakabvunza kuti basa ndaive ndatodzoka here. Ndikati aiwa, ndaive ndatadzwa kushanda nekuda kwekubuda mututu. Mai vaya vakati ndimbonamatirwa. Mai ava vakandibata semunun'una wavo tete. Nanhasi ndinovatenda vaMadhuwe, Mira Tembo nebasa ravakashanda. Vakanditora vakaenda neni kumba kwavo. Uchava munin'ina wangu. Handina hama, ndakakurirawo kuorphanage. Asi vakati vaive vasina murume. Murume wavo aive akavasiya ende aingoita zvezvikore tete. Pataigara tete paive netsikidzi. Yaiva imba iya yekiya denga riri replastic. Paiva nebishanwa chairo, asi zvisinei hazvo basa takararama. Sadza rekuti riibve taitotsvaga zvigubhu topisa. Nhamo yaizouya kana konaya taitobika, umwe akabata umbrella, umwe achifutidza moto wezvigubhu. Ndikabva ndawana basa kukuwadzana extension. Munhu andakatanga kufunga handisisi vangu vandakawana mutown tete wekundibetsera zvinhu zvakaoma. Ndakatanga kufunga ivo ndisati ndafunga vabereki vangu chaivo. Ndakavatengera pramastove kubva kusipo nechikafu. Mwedzi wechi2 tikazosimuka tikanonawo pekugara pakanaka tete. Upenyu, ndinotenda Mwari. Basa rakazopera after 4 months, asi tainge tatama pamba petsikidzi tava pari nani. Saka umwe musi mwana wasitsa achitamba akabva azonzwa vamwe vaigara nechepamberi vachiti vaitsvaka munhu webasa kuti aende naye kuSouth Africa. Ndiwo mawiro andakaita kuSouth Africa. Mukadzi uyu wandichati Trish aive nevana 2. Ina handina kuzengurira kuti vabereki vachati ndiripi. Ndakabvumira pamusoro tete nekuda kwenhamo. Vakati passport yainge isina basa
taizopinda nemvura. Handina kumbovhunduka. Trish aiva nevana 2, mukuru nerusvava. Vakati kana tasvika pamberi tichakupa 700. Ine udiku ndokufunga kuti yaive yakawanda kikiki. Sokuti pandaishanda ndaipiwa $50. Saka ndakaona senge 700 yaive yakawanda chose. Takasvika pamvura ndikaona kuti zvinhu zvachinja. Mai vakandipa mucheche uya vakanditi ndiende naye kurwizi sezvo ainge asina passport. Vatete zvaive zvakangooma. Takapinda nemurwizi. Mvura ichisvikira muchesi medu ndakapotsa ndaparangozi. Tauro rasununguka tiri pakati pekubira rwizi apa. Anga asina babu asi takazobudirira kukrosa yedu kochando hacho. Tasvika kuJoni. Trish aigara kuHillbrow. Ini ndainge ndanyeperwa kuti vanoshanda basa remuofisi izvo kana vaitengesa mbiri. Takazobva muHillbrow toenda kuUville pedyo neShoprite. Vaienda kubasa reusiku vachindisira rusvava. Apa rusvava rwainetsa korera tete. Ndaivata ndakasvinura. Pamba patakazogara muUville panga pana caretaker mushona wandichati Tapiwa. Taingotaudzana dzama ratatu wamashamwari. Tapiwa akanditi Trish aimuziva nguva refu ko ainge adzoka futizve. Vakabva vatotaura nemabhawa aipinda makuru chaiwo. Trish murungu wangu akazopiwa mari nemuNigerian. In fact ndichibva kumusha Trish mukadzi waaishandira ainge andibvunza kuti ndainge ndichiri mhandara here. Ndikati ndaiva mhandara. Akabva anditi pane munhu aindida. Ndaifanira kumubvuma sezvo aizondibvisira pfuma. Akanditi aiva muNigerian ane mari yakawandisa. Saka Trish aiti akauya neboyfriend yake muNigerian uya aitanga kunditsvangadzira ini ndichizviramba. muNigerian akanditi aisada kundimanikidza. Trish akaudza muNigerian kuti andipe mari. Zuva ramangwana ndakamuka ndichiudza caretaker zvaitika. Ndaitya sokuti baba ava vaiva munhu mukuru. Caretaker akanditi ndisatambira mari yandaizopiwa nemuNigeria sekuti possibility kuti aida kundibata chibharo yaiva iri very high. muNigerian akauya akandipa 1000 rands zvikanzi yaiva 100 USD. Vabereki vangu vaizowana mari plus yemuhoro plus imwe ndaizopiwa nemuNigeria pano nepapa. Trish akanditi ndibvume asi ndakati andipe 3 days dzekumbodzeya nyaya iyi. muNigerian haana kuramba akati no problem asi murungu wangu haana kufara nazvo. Zuva rekuti muNigerian adzoke kuminduro rakasvika. Ndikaudza Tapiwa caretaker akanditi aizoenda neni kuzi ndaifanirwa kuripo nemuNigerian apa vanoshandisa mushonga inosanganisana neropa kuti vaite mari. muNigerian was after my virginity and Trish ainge arimo muchidhiri ichi. Kusiri kubatwa chibharo chete ndaigona kuuraya chaiko nemuNigerian uyu nenyaya yemushonga. Ndakatrasa Tapiwa wandaive ndisina kubva kumusha nanhasi. Ndinomutenda mwana wavaira Ndlovu tete. Ndakaita zvekubva pamba apa ndichiita kutiza. Hameno Mwari kana ari kundiranga kusiya rusvava. Rusvava urwu rwaive ne5 months tete. Saka Tapiwa aiziva kuti baba vemwana uyu vanomboya kuzotamba naye. Saka pavanouya vachingotanga kutamba nemwana ndipo pandaifanirwa kubuda senge ndiri kunobvisa hembe panze. Tete ndiwo matiziro andakaita pamba paTrish nenhau yekuti aida kunditengesa kumaNigerian. Pakatomboiswa missing person poster ndichitsvakwa tete kwete zvekutamba. Asi Tapiwa akandiponesa akandiviga mumba for mwedzi wese ndisingabudi panze. Mamwe maboyfriends aizama kundibata asi ndaimbopukunyuka. Paflat apa ndainge ndisingazivi kuti zuva robuda nekupi nekutarisepi. Tapiwa ndinomutenda. Ndakazowana basa nerubatsiro rwaTapiwa ndikatanga kushanda zvakanaka. Nanhasi ndichiripo asi ndakambosiya basa iri ndamboenda kumarriage asi yakaparara sekuti ndaive ndisina kubuda ropa. Ndipo pandakasangana nabrotherman vekundiroora tikatoenda kumasofa kuZayoja tete. Vanamai elder vakanditarisa tete kuona kuti ndichiri mhandara here. Zvekwadiwo vakandiwana ndiri mhandara tete. Asi ndinoshaya kuti zvakabvepi kuzowanikwa ndisiri mhandara. Tete umhandara wangu hwakaendepi? Chii chakadya umhandara wangu? Virginity yangu mai. No pain, just gomba ndokubva ndasiyiwa. Ndakazobatwa nedhimoni ndiri kumba kwasisi vaya vekubika nemaplastic. Ndikambopinda mubhawa asi ndainge tsotsewa nevamwe madzimai vaitouya kumasove vasingarovi chechi asi usiku vachiita basa rerima. Ndikamboshanda asi basa rikapera. Ndikamboenda kumapeace job asi anga asingabhadhari. Apa ndine vanin'ina vaida kuchengetwa, mai vaida kuchengetwa. Kubva zvandakasiya murume mama vakazvimba neBP. Madzimai vakanditi vaiva vandiwanira basa rewaitress. Tete ndakapinda bhawa guru paHarare rinonzi Pagomba. Tete bhawa iroro rinosemesa. Bhawa iroro rinopindwa nevanhu vane masouls ari empty, vasina masouls.
tete zvandakaona zvakandigura kunoura chaiko. Tasvika padoo paya ndakapfeka zisiketi rangu zirefu kiki. Tasvika padoo madzimai vakabhadhara mari. Apa ndainge ndingori ini ndisina mari yepadoo. Madzimai vakabhadhara ndikashamisika vakati ndaizowana mari ndava mukati. Ndakapiwa hembe dzekuchinja, hembe dzekubasa. Vakanditi kana ndaisada zvebonde ndaitofanira kuchukucha chiuno ndichitamba ndichitevedzera vamwe. Tete zvandakaona regai zvichinzi gomba. Chokwadi gomba remoto usingaperi. Uchanotsva vanhu tete. Nzvimbo iyoyo nzvimbo yerima chairo. Asi zvose izvi ndakasangana nazvo nekuda kwemubvunzo umwe chete wekuti umhandara hwangu wakaendepi. Mukutambudzika kwangu kwese ndinoda kutenda Mwari nenyasha dzaakanditira mukati meupenyu. I'm in a better place than I was before. Izvozvi ndiri pabasa kuSouth Africa. Sisi vaya pataibika maplastic takazoumba ukama. Vanotoenda kumusha kuvabereki vangu. Vanototi vabereki vavo sezvo vakakurira kuorphanage tete. Vana vavo vanotoenda kumusha kwedu vachiti gogo nasekuru kuna mama nadedi. Tatova hama nehama. Tete kuti pakabiwa pfungwa dzababa vangu ndipo pakabiwa umhandara wangu here. Handina zororo ndichifunga zuva nezuva kuti chii chaizvo chakaitika. Alright, tazvinzwira toga a lot happened. Nyaya yakanyorwa nasisi vekutumira nyaya yeumhandara iya handiti ndio vari kuramba vachiti vakasangana zvakawanda. Nezuro patakaposta nyaya iyi vanhu vakawanda vakauya vakatira kuti aiwa isamu hatina kubleeda. So this is something that is very common. Handiti inonzi hymen, handiti itsinga inonzi pamwe inogona kuva yange yakadambuka kare kana kuti I don't know, but like I said vanhu vano my explanation aripo. Tinokumbira kuti mutipe my explanation. Regai tiverenge nyaya inotevera. Mumba medu takazvarwa tiri vasikana 3. Ini ndini mukuru nevanengina 2. Saka my sister yangu number 2 akakura achiita mafits. Aidona. Taiziva kuti hagezi mvura inotonhora mukamutsamwisa aita mafits. Mukasaita zvaanoda aita mafits. So zvakazongopera nekukura tanga tisazvione aiva kuma 5 years ikoko. Muna 2022 my sister akazongodona futi. By that time I was still in Zimbabwe. Zvakaitika atumwa namama kunotora pizza ainge akabata plate. Takangonzwa kudona ndikamhanya kukitchen. Tikasvika ndikawana mwana akadona achita kunge munhu ari kubayiwa. Ndakaskrima. Mama vakasvika vakamubata vakamunamatira. Pakabva pauya musikana wepa next door. Ndovaita kunge haakamweya. Kusvikaita kunge vatete vangu. Takanamata zvikapera ndokubva tarara. Ndauya kuUK akazozviita ndobva zvatanga. Mama vakati munin'ina wako atanga futi. Ndakatumira mari akaenda kuchipatara. Akanzi it's epilepsy. Tete mataki aya anongoita manheru chete. Haadonhe masikati o makuseni o kana atsamwa o aboikana. Akatanga kunwa mapiritsi asi akaramba achingodona. Ndikati mama chimbofambai, it might be spiritual. Nekuti zvinhu zvakamboitika kudhara hatingazivi kuti what's happening. Mama vakatanga kufamba vachiudzwa kuti mweya wekumusha vaiudzwa zvakasiyana. On Saturday mama vakapa mumwe murume lift. Murume uyu akatanga kuvaprofita achivaudza zveupenyu hwavo nezvimwe zvavaisada kuudzwa. Mama vakati chiri kunyanyondinetsa inyaya yemwana wangu anongodona. Mwana wangu anoita semunhu ane mafits anongodona. Vakati muuye naye tizoona kuti zviri kufamba sei. Musi wekuenda wakasvika vakanzi nawo masikati asi mudzimu uri paari haubude masikati. Vakanzi mbozororai muri kwamuri koko then tozosvita kana zuva rava kunodeukwa. Kwave kuma12 ndakaswera ndisina kutaura navo. Ndanga ndavati mozondiudza kuti mafamba sei. Anzi kwakauya champopuri chakakura. Aivabatsira uya ndobva azvidismisa ndobva chaenda. Tichingoita ndobva masisa abatwa kunge munhu ari kubudirwa. Ndobva pabuda inzwi richitaura richiti ndakagara pamwana uyu kubva aine 2 years. Anondiitisa mari ndosaka ndichimuda. Shavi raitaura raita kunge remanjoso like anzi ndinoitiswa mari naye saka ndakuda kumuitisa mari saka ndadzoka nekutakura. Pese apa ndanga ndakamusiya asi chazondipa hasha kuti akuita zvevakomana nekuti my sister is 17 anga akuita zvevakomana. Moziva vana vanozongoita zvevakomana chero chimurambidza anga ava nekamukomana kake saka hanzi ndizvo zvazondipa hasha ndosaka ndechimudonedza. Handisi munhu anobhiliva zvemanjusi ini nefamily yangu asi zvakataurika apa zvinhu zvatinoziva. Ane chuma chake chaakatenga chaanoisa muwest. So chuma ichi hanzi ndindakakuitai kuti munochitenga kunyepa here kuti chuma anacho. Paakatenga ndakatomuti moziva here kuti ndezvei. Akati ndangochiona ndikachifarira. Ane necklace zvakare yakatengerwa kubva kuUK neimwe hama yedu munhu anoshanda hake. Akatenga manecklace aya paShein. One day yake one akaipa my sister.
zvikanzi nenjuzu iya vanhu ava vanozivana, njuzu dzavo dzinozivana. I called her this morning and explained to her kuti iwe unongoshanda asi mari yako haina zvainoita. Zveshuwa anongoshanda asi hana mari, anoshanda day and night asi anogara asina mari. Ndikamuti iwewo mari yako haishandi, ndobva atanga kutsanangura ndiri pakati pekumutsanangura abva nditi wabva wandizarurira something. One pic yakadhwamba make iri kumadziro ine mvura pakati neruva. One frame raakatenga ndere mermaid yakanzi Let's Be Mermaid. Frame iri akaritenga kudhara muna 2023. Ane rimwe frame zvakare remermaid riri kumadziro, asi achitaura anoti zvinhu izvi ndakangopinda mushopu ndobva ndazvichiva ndikati nezvakataurwa nezuro, something is making sense to everyone. Ndobva ndamubvunza kuti ko necklace yegold ine mabutterfly zvikanzi iyi, ndobva aiburitsa ndikati ndiyo necklace iya yaakapa sister yangu. Saka mukutaurika zvinoita sekuti ane shavi renjuzu. Hatizivi kuti tozvigamuchira here kutozviignore. Nenyaya dziri kwemazuva ano kunonzi munhu anyura, we don't know what to believe, kuti zviriko here or maybe ingori theory yakagadzirwa nevanhu, but now that it's happening to us tave nezviexperience nazvo. Mama akabvunza kuti tikakugamuchira mwana achadonha futi here, zvikanzi afa akadonha. Ndobva ndazvipedza kumudonhedza, ndanga ndichida kuti mufambe then ndowana pekubudira ndigone kutaura. Kana musina kundigamuchira haisi mhosva, asi mwana wenyu uyu ndinomuda, handina kuuya kuzomuparidza okuuraya, ndakauya kuzomugadzira upenyu, nekuti munhu ane upenyu hwakanaka. Izvezvi sei asisina mukomana, ndaimushayisa mukomana nekuti handidi zvinhu zvakasviba, ndinoda zvinhu zvakachena. Saka kana muchida pakataurwa zvekutengwa maswitsi, raisi newine, pakataurwa zvekutenga machira. Saka mama vakati mwanangu kuti zvinhu izvi tingazviita sei, patoda kuita zvinhu zvedu tichiziva kuti mangwana hatidi kunzi takakanganisa upenyu hwemwana. Mwana achiri mudiki kuti ange achiziva kuti izvi zviri right, izvi zviri wrong. Mama ndavati it's difficult for me, zvinondiremera nekuti tikasiya mwana anoramba achidonha, tikaita hatizivi kuti tiri kugamuchira chii. Saka ndauyawo nenyaya yangu kuti mhuri yeZimbabwe kana paina anoziva kuti zvemanjuzi zvinofamba sei, o kana paina anozvinzwisisa, isu taita vanhu vasina chavanoziva. Changoita kuti tive nebelief kuti zvinogona zviri zvechokwadi. Number 1, munhu uyu ari kutaura ari ega, iye muridzi wenyaya ndiye ari kubudirwa neshavi achitaura. Number 2, zvinhu zvechokwadi zvatinoziva zvinokusvibisa. Akati zvari mukutaura izvozvo hapana chandiri kupikisana nacho, nekuti mapicture andiratidza nezvinhu zvaanotenga anokonfirma kuti it might be true. Asi chinonetsa ndechekuti hatisi vanhu vanobhiliva izvozvo. Now we are forced because toda kuti mwana apore, nekuti upenyu hwake toda kuti hunge hwakanaka asingadonhi. Kwatafamba kwese taiudzwa kuti mweya waningi ningi. Aiti ndarota ndakapfeka zvewhite ndine vhudzi rakareba last week. Akatondiudza kuti arota munhu ane vhudzi rakareba. Saka vari kungoti mhuri yeZimbabwe kana pane vanhu vakambosangana nezvinhu zvakadai, tokumbirawo mungatiudza zvekuita. Ini personally handisi yangu kuti since shavi iri riri kuti kana mukandibvuma ndicharega kuti mwana adonhe, family yobva yafila desperate kuti mwana wedu ari kudonha, nesu toda kuti mwana adi arege kudonha. Zvoita sekuti shavi rapromisa kuti ini ndichachengeta chokwadi changu. But chatinoziva tose ndechekuti Satani murevi wenhema. Satani akambotaura here kuti I'm going to do this zvigoitwa. Number 1. Number 2, wanzi shavi rinotaura kuti ndakauya kuzokupa life yakanaka kwete kuzoparadza. Kutambura kuri kuita mwana uku ilife yakanaka here kana kuti kuparadza, nekuti Mwari chaiye Jesu ndiye anotaura kuti ndakauya kuzokupai zvakanaka. Ndoda kuti mungovhurika pfungwa dzenyu. Tine mwana wedu anonzi Blessing Size. Ndisati ndataura nyaya yaBlessing, regai nditange ndakuverengera Efesi. Ndikuverengera Efesi here. Ndichakuverengerai James 1 verse 27. Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this: to look after orphans and widows in their distress and to keep oneself from being polluted by the world. Kwai pure religion kuchengeta nirera. Tine mwana wedu paakanditumira message ndakarega kumupindura akati vatete ndoda kuti mumbowawo nyaya yangu. A blessing is a blessing indeed. Aya ndiwo results ake. Blessing wanyora tsamba yake. Blessing Size mwana akashayikirwa namai vake vaiosponsor uyezve breadwinner. During this time ainyora O level. Though it was tough
to withstand the loss of my mother, I soldiered on. I have defied living with albinism in spite of some sections of society looking down on me. I came out with 6 O-level passes. I allowed myself to understand that albinism is not a disability but lack of melanin, and I told myself that I was going to fight even when it meant I had to face the world with both hands tied to my back. At A-level, I managed to score 15 points through my personal determination, resilience, and hope. I strive to inspire many like myself in terms of albinism and related conditions. I'm seeking for financial assistance so that I proceed with my education and inspire both people with albinism and those without at national and international levels. I've been accepted in the Bachelor of Arts degree in journalism and digital media studies. Blessing ari kudzidza ku-MSU. At the moment Blessing ari kutaura kuti veduwe ndokukumbirawo kutsvaka sponsor anyone. Blessing haana mama vake ndivo vaiva vari sponsor wake variwo breadwinner zvakare, asi vakashayika at O level. Asi chero mama vanga vashayika akati I'm going to soldier on. Ende munoziva kuti vana vedu vane albinism vane machallenges akaita same Zimbabwe, kunopisa, anoda sunscreen, anoda this, anoda that. But one thing about Blessing is he's an exceptional child. Ari kudzidza ku-MSU, haana chikafu, haana sunscreen, haana school fees. This is the part where vatinoverenga vhesi inotaura kuti true religion kunamata kwechokwadi kuchengeta nherera. Ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe ndokumbira mundiregerere, but I believed kuti Blessing deserves a chance from us. Ndinokumbira kana pane anyone who's interested in helping Blessing with sunscreens, nemalotion, nechikafu uyezve neschool fees, because there is a future that you can see in Blessing. Ndokumbira kuti munditumire message apa tibatsire mwana aende kuchikoro. At the moment ari kukwereta about $900, but ari kutaura kuti ndakashanda, anoshanda zvimapiecework akareza 140 akabhadhara chikoro akakwanisa kuregister. Muri kuona mwana ane determination. I'm not, nothing is going to stop me from doing this. Ndikukumbirawo muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. I am humbly asking you, let's help Blessing so that we can inspire kids with albinism and those without at international level. Mwari achikuitirai zvakanaka, musakangama kuti ndati true religion is helping the orphans and the widows. Topinda zvakare munyaya yedu yekutaura kuti guys, manzwa confession yekutanga hanzi ndakarasikirwa nemurume wangu ndisingatombofungiri. Nyaya yerufu inoitika tisingafungiri. Vamutukudzi vakataura kuti usingafungiri zvinhu zvakadai zvinoitika. Saka tiri kuti kudii? Tiri kuti joinai inonzi Diaspora Insurance. Kune cash plan vanokupai up to $30,000. Chero magara mune mapolicy enyu cash that is going to help you in terms of needs. Company inoita zvekuchengeta chitunha inotora chitunha yovika, but after that life has to go on. Saka what am I saying? Diaspora inobva yakupai chi, inokupai cash. Imagine murume ashaya paunodzoka une vana, une marent, une chi. And kana muri vanogara kuma UK nekuma out of the country, kazhinji kacho mabasa enyu kana musingashandi, no pay no work, handiti saka unowana mari kusanokuba trying to figure out life. So what am I saying? I'm saying let's join Diaspora Insurance. Anditi mari yacho inotanga from as little as chiwa chirungu, from as little as £6. Pane wakandudza vakati koti yangu yaita £26. Ndazviisa nemurume wangu nemaparents. So hati manyei kuDiaspora, link ndichaisiya muzasi. Toenda zvakare kuFabsa. Pane kambani inonzi Fabsa. Kambani iyi zvakaitika manje ndakakuudzai kuti takatumira, munozama challenges ekuvaka kumusha usipo. So this is not my home but this is my mother's place. Takatumira plan, munhu akavaka zvimwe zvisingaiti. A month ago muna August mama vakati takuvaka garage remota because toda parking kopisa, you know. So munhu uya avaka, mama vakatoti munhu ari kuvaka zvakanaka, only to realize my mistake nezuro vakatumira vakati onewo roofing yakaitika, munhu haana kuisa zvakanaka, pane maburi pane chi. Saka
FABSA is going to run your project and my prices avo they are very reasonable. Vane mabuilder, vane maelectrician, vane maplumber, vane zvese vanokubatsirai kurana project and ivo project manager vanenge varipo vavatindi update. He's been updating me as soon as the house is finished because tiri kuita marenovations vachauya tichauya nemapicture ipo pano. Saka kana uri diaspora mune machallenges ekuti muri kuti zvinhu ngazviitwe wese kana vari mama vari single mother uchivakira mama pasina murume vanhu vacho they take advantage. Saka tiri kuti endai kuFABSA vanokuvakirai dzimba, vane Starlink zvakare vanoisa Starlink. Ndakataura kuti vane packaging nezuro vakazondiudza kuti vatodzikisa iripi iyi hanzi for my clients anoda Starlink tarinjusa from 300 to 280. Note that this applies to new clients only. Vakatouya already, price remains the same. Vasati it's now 280 kuisigwa Starlink. Anditi munoshandisa code yaya yakanzi GL. Anditi tine mwana wedu anonzi Makaila oti mushonga vedu ndichasiya link yake kuFacebook. Handi timuvhoterei mwana toda kuti awine ndezveJet Baby. Alright, the time is 7:19. Regai ndipogadzira vana vaende kuchikoro then tozodzoka tichikontinya nenyaya dzedu. Handiti musarega kujoina diaspora, musarega kutaura nevanhu vekuFABSA vauze tiri kuda Starlink, vauze tiri kuda dzimba, project managing, everything that you want they help you. I'm telling you. Alright, regai ndiendese vana kuchikoro todzoka topedzesa.